Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kipitani kako kuya pani no channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe takigira nyeri kupisa nyeri kunetsa. Nyaya yaburitswa Zimbabwe na DJ Wally pani interview yavakaita ni a former security officer, a former CIO officer abuda achitaura pamusoro pekufa kwa Tsvangirai akapiwa warning kuti asarore Elizabeth Macheka sinzi Tsvangirai akaurayiwa nenyaya yekuda madhirezi pabuditswa pachitaurayo pachinzi akapiwa warning akanzi aiwa siyana naElizabeth Macheka anzi asi Tsvangirai akaita naro anzi akaudzwa kunzi Tsvangirai Elizabeth Macheka mwana ZANU-PF member weZimbabwe anzi Tsvangirai akaita naro kana go ahead achinowanikwa achirora Elizabeth Macheka zvakakonza kuti azowanikwa achiurayiwa nesystem. So there's an audio yakabuditswa naDJ Wally on his YouTube channel 0.5 creatives mune Zimbabwe yatinoda kunzwisai. For a full interview you can go and check out his channel mune Zimbabwe 0.5 creatives Moba Manzwa. The full interview apatango kunzwisai snippet pachitaurwa nyaya yekuti Tsvangirai akapiwa warning asana kuteerera. Tauti mungonzwa Muhammad zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Panyaya Elizabeth Macheka apa inini hamene kuti Tsvangirai ningi uyu iye Tsvangirai security yake yanga yakamira sei handinzwisisi, nokuti pandakanzoti ari kunyenga ningi uyu Macheka kwawo ndakambovataurira vanhu ivavava kuti Macheka, Elizabeth Macheka mwana wafoma ningi uyu meya weChitungwiza weZANU-PF Joseph Macheka, noti ndakamboshandira kuarea idzodzo antori mwana waningi waJoseph Macheka ZANU-PF meya weChitungwiza, former ZANU-PF meya weChitungwiza. Iye Tsvangirai oenda kunonyenga mwana weZANU-PF meya manje, iye ari leader weningi weMDC. Ipapo pakandinetsa ipapo kara kungonzwa kunzi anonzi Elizabeth Macheka vangadai vesekiti vaifanira kunge vakamhanya kuona kuti uyu Elizabeth haasi related kuna ningi kuna Joseph Macheka weChitungwiza here. Ndomubvunzo vaifanira kutanga kupinda mumusoro. Zvino baba vacho ava vanenge vaida stereki kunyasi uku, noti ZANU-PF zvainoitaka inotanga yaona kuti munhu unofarira zvipi. Vakada kuparadza, vada kuona kuti unofarira zvipi. Saka Tsvangirai aida madhirezi futi stereki, saka vakakukurumidza kumuwana. Isi ndozvinoita ZANU. ZANU ikada kuparadza unotanga kutsvaga kuti unofarira zvipi pokupinda neizvozvo, ende ndozvauchafira. Ndofunga mangozvinzwira mega muri Zimbabwe zvataurwa na the former CIO officer uyu achitaura iye achiti Tsvangirai akapiwa warning asi haana kuteerera, achitaura achiti this was a wrong move yakaitwa naTsvangirai. Zvakare pane alleged phone call yakaitwa na Tatalicious pamwe chete naSusan Mutami. Tatalicious achibvunza Susan Mutami about nyaya yaTsvangirai zvichinzi naSusan Mutami aiwa Tsvangirai akauraiswa naElizabeth Macheka muri Zimbabwe. Zvatora kuti mungonzwa Muhammad zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Because Zodo had already been involved with these big people. So Zodwa auraisa Tsvangirai. Because so this is what Vakaisa Lizzie on the same flights with Morgan. And then Morgan, you can all get suffer from then Morgan akambanyika Elizabeth. Ndokudana nako vakatanga
And then at the time paakamunyenga angatori nebhebhi rake raidanana naro uye ainzi Lerato whatever, ainzi Lerato wekubhulawayo. If you remember, musikana waainzi akazoita mwana naye kare angari wa88. Yes, because the system had already been chopping around for a wife kafu Changirai. Yes. But I so happened because another Kariman Sensa or Locadia. Look, Kariman Sensaka, Elizabeth. Locadia Karamba Kura Changirai. Then Locadia Akaramba Kura Akatandurai. Saka Zodwaka Zushansaka place kwa Elizabeth. Plain Mamina Changirai. Angato place for Buddha. Saka system had already been shopping around for a wife for Morgan, Kore State. All right. Because if they want you, not to that type okay. What makes you tick? What makes Queen Esther tick? You understand? Saka that's what happened. Ndoku yenda kundokurora kwaakazoita listen. Iye aitofunga kuti azviwanira asingazoti signed a death certificate. Saka Liz uyu anga atotumwa nema-CIO kuti aisire ningi uyu Changirai inonzi chi chemical yamakataura pole polonium. Baba Liz vangu vari kuZANU-PF andinoziva ngotitokushata neZANU-PF. Baba waElizabeth ngotitokushata naini kuti unozvizira kupi Liz ndiye akauraya Changirai Liz. Mbuya vayo vakamboita kutaura ingani pamariro paya vachiti ye tichikonovafara kukoza kupiwa magirosari kana waukairwa achadzoka here munhu chero aiwa achadzoka. Ndakamuona akaenda musunono kaLiz akatoenda nemota akatotombofunga kuti zvinhu zvinenge zviri normal. Zvikatombonzi nemumwe aid pamba paTsvangirai paya pavakagara pepe hapagariki. Kumuka stoko imba yavo yekuHighlands aimuka zvikanzi hapagariki ndosaka ikazoitwa loti zvikanzi hapagariki because Liz anga nenhingikini yake anga nereal estate yake yaiita find the king something royalty something I can't remember. All right. But panga pasingagariki aid yakatotaura kati pane zvekuitika kwaTsvangirai zvandakanzwa because vakomana veintelligence vanotaurirana. Saka Zodwa paanorara nemaminista aya kuti abate ngunzo anenge achirekodha here anoarekodha achisvirwa navo here chii chainavo against these ministers these high profile. Vanonzi uyai kumba woenda kumba kwekwe kune ma-secret cameras. Kana kuti wonzoenda kuhotel kana kuhotel ikoko vanenge vachikusotera kudhara saka ivo unosara wakurara wakunakirwa nemukadzi ivo vanenge vachitokuona zvoko pachikamera chavo. Saka muso vanenge vachida a favor from you like vachida something a contract kuti uspeed it up because contract yaiaproved naminister chete munhu anorana aministry is a permanent secretary. My minister, they're just ceremonial. They're just too powerful. Very powerful. In terms of organization. Hierarchy, actually. Hierarchy. But Munania Sorana, the home ministry, the PEMSEC. The PEMSEC. Saka Ushila Zodwa is a ZANU-PF informant, Ipopaya. Musikana wemusystem Zodwa anogona kugemura iko bye ndo vasikana vavanoshandisa ivo vava kuita the dirty way and anorecruita kamamwe mabitches mupipere ipo pai iwe ndakatomboudzwa inini ndakatombosenderwa message naota muzembia ndakanzi stay away from Zodwa madays adzo ndakuirana naZodwa outa muzembia akadanana naZodwa zvikanzi stay away from Zodwa mukuti outa muzembia Zodwa anokusvipisa zvinhu zvako hazviso madhesi yayo ndo mwoyo paanga abata kadhiriro rokuti ndiko because mwoyo paakangozviziva kuti pamba paZodwa akati I will never come back here kana ukuda kuti ndikuone nemwana I'm going to move you ndokuisa kwandinokusikuisa zvavakuda kuita izvizvi ana Zodwa mahuri unless kana iwo wakutondudzwa uda kuita sihure huwe majoki ana Zodwa mahuri epatauni anozikamwa chaiwo mabhichi
Hey. Saka ndikabva ndati ndikaona kuti ndinotozotirasika metsi yangu ndopanda kanzi mwana nemukomana iyena sibanza sibanda ainza for 8 uya ainza sibanda ukulekita rizima chaziva ndobva nditi imi onai munozvikanganisira zvinhu zvenyu munhu wenyana kudai siyanai nevanhu yes my guru 10 minutes ye-first video yakupera ipai rap up kune vateereri vape ka-rap up vaonekedzei vakateerera yakupera first 10 minutes aiwa tinozonyatsotaura palive ndonyatsokupa igesti rese pachuu ndonyaya dzekuizvozvo hapana vanhu you have to be careful blackmailed for life toda kuzotaura futi neyachamisa kuti how is Chamisa compromised my guru, you know, because munomuziva mukomana wewe. Ndomuziva.